Politics todziziva idzi. At least wana wapweredzi mazviri. Adzina kunzi nokuti tiri kufamba parevolution saka tisundire politics. Aiwa, dzikamaikani. Inange mutanga yamuri kunenge muchitoita. Nyaya yekugadzirisa nyika, vanhu vacho vana veZimbabwe magara nawo pasi here vakati G40 vanoida kuti idzoke mupawa. Magara nawo pasi here vakati vana nanhingikini ava vanovada kuti vadzoke mupawa. Muri kuwirirana here nemamwe mapato zvamuri kuita izvi? Wai muri kurasa mapato anga agara achirwisa kuti nyika isununguke muZimbabwe? Moda kudaidza G40 iri kusango. Mapato ese ari munyika nevanhu vese vari munyika havasi vanhu here? Saka handiri kuti pane chitsotsi. Ndinokumbira vanhu vese vana veZimbabwe, baba chinogwe ndiri kutaura, munyatsoongorora mafambiro atiri kuita nepolitics dzedu. Musangotenda zvese zvakashata rutsai, zvakashata svipai, zvakashata komblenai, zvisiri kufadzai. Nyika inoti kana tikaihwina, toihwina takawirira takabatana. Noti kuita sokunge vanhu vanobatwa vachiiswa muzisaga rimwe chete, wangonzi rambai muripo musaona zviri kunze. Ngatarisei mativi ese famba vatikuita nepolitics dzedu. Ngatarisei mativi ese. Angava masoja, ngatarisei mativi ese kwatirikuita nepolitics dzedu. Hakuna here vanhu vari kuhandira apa pasaidi apa parevolution apa. Hapana here dziri kutambwa kana dziri kutambika parevolution apa. Ndeyevanhu haifaniri kuita yemunhu yokunzi ndeyedu vanhu vada kuti rwisa, vanhu vari kuita against revolution, vanhu havasi kusunungura nyika. Ndeyenyi here revolution yacho? Anditi ndeye vanhu yakaya kumberi kwevanhu, yakaya panyika. Vanhu ngavaongorore, vane kodzero yekuongorora. Mashoko atauya takakutakurai kubva kuna baba Chinogurei vari kuanalyzewo nhau dzematongerwo enyika ende ose zvakare vari kuexposa zvakavanzika zvanga musingazive zviri kutaurika mukati mebato reZANU-PF. Tinokuchingamidzai vatariri pano paplatform renyu pachannel inoitwa iyo paUrimbo TV inopawo nhau dzematongerwo enyika, nhau dzisingabudiswa mumawireless pamwe chete nematelevision ehurumende iripo, hurumende yebato reZANU-PF. Nhasi musi 12 June Thursday 2025 tichidzoka zvakare tichikudroperai the latest news, tichitendawo kunemi vatariri vedu munouyawo nguva nenguva kuti munge muchitinzwa muno tinopakura mururimi rweshona takasanganisa nechirungu kuitira kuti tese tigobatsirikane panguva imwe chete. Chatinozokumbirisawo ndechekuti kana muchinge mauya sekudaiso pane button rinenge rakanzi subscribe rinoapia paskirini penyu, ngativei tinoribaya. Rinozokubatsirai kuti mumaawa anoteera hamuzoposwe nemamwe maupdate enhau dzese dzinenge dzichitaurika. Nyaya ikurusisa yatangira pakuuya kweG40 Kabau kana kuti kudzoka kweG40 Kabau inside Zimbabwe. G40 Kabau tikutaura isusu mamembers anosanganisirawo Xavier Kasukwere naWalter Muzembe. Varume ava vakatiza mukati menyika yeZimbabwe mugore ra2017 mushure mekungewo pakarohwa coup yakarohwa military coup yakabvisa the late President Robert Mugabe. Naizvozvo toona isusu kuti vaWalter Muzembe vanga vari Minister of Foreign Affairs. Kubuda kwevarume ava mukati menyika yeZimbabwe kwakaita mahungira ende ose zvakare kwakataurika sezvo vari varume vanga vari vecorruption ende ose zvakare vakauraya nyika mugore ra2017. Naizvozvo vatariri tinoona isusu kuti kutiza kwavakaitawo vanga vari suppose kunge vachitosungwa, asi pakazoinstallwa vaMnangagwa ava vari kunzi ndiwo mutungamiri wenyika yeZimbabwe pari nhasi, varume ava vaona zvakakodzera kuti vachidzoka vachibatana bato reZANU-PF. But nhau iri kutaurika pari kunzi ipapo pane nhau iri kunetsa iri kunzi iyo bato reZANU-PF riri kunzi iro rinofanira kuita GNU nemapato anopikisa, asi mapato anopikisa aya tikuona isusu kuti hapana kana rimwe ravati vambogare pasi vaite hurukuro yeGNU. Saka naizvozvo pari kunzi ipapo ana Walter Muzembe ava vari kunzi ivo ndo vatorwa nebato reZANU-PF kuti vagofome GNU. Nhau iyi ichiri kutaurika privately asati yaziviswa mukati menyika yeZimbabwe. Pazvisinei ndo matauriro azviri kuitwawo, saka ndo zviri kurambwa nevanhu kuti vanga vambotaura here nemapato anopikisa here. Naizvozvo vatariri ndo zvatiri kuda isusu kunzwa pamashoko ari panapa. Tichikuvimbisai kuti dzimwe news dziri kuuya futi maawa anoteera tinadzo pano paplatform redu. Ngatisare tichinzwa isusu kuti Mnangagwa atakwa after G40 Kabau jetted inside Zimbabwe. Stay tuned for more news. Dzimwe muri kudziwana pano
platform renyu rePaurimbo TV. Mamuka sei madimikira tiri kuanzwa zvedu ari kutaurwa mumachanel mu nekunzi kune vadzoka kune vazodai kune vazodini kunyombana ka igame repolitics ka riri kunzi kune vadzoka kumashure kune vazodini igame repolitics ka so tinenge tichizviziva hedu tagara mupolitics tinozviziva takura pfungwa. Nyaya iripo ndeyekuti politics dzakanaka kana vanhu vakabatana, politics dzakanaka kana vanhu vachishanda pamwe chete, politics dzakanaka kana vanhu vachifambira pamwe chete. Revolution haina kushata because ndeye kusunungura Zimbabwe. Revolution haina chakaipa pairi. Revolution munonzwa ndichitaura ini ndonzwa vanhu vanotaura chokwadi kana vachishanda nevanhu kana vachiparidza vhangeri rerevolution. Dambudziko riripo nderokuti inini ndonyanyopesana nenyaya yokushanda nepfungwa dzekuvhara vana veZimbabwe kana kuti pfungwa dzekufosa vana veZimbabwe kuti vajohine zvinhu zvinenge zvakajohinwa kana zvakasapotwa nevanhu vaviri kana vatatu. Politics dzedu ngadzive dzinomira pachokwadi paground. Inini ndakagara ndataura kuti revolution haina kana kumboshata, but chiri kunetsa ndechekuti ava vanhu vari kuhaidwa ava vanana Kasukuere, vana Jonathan Moyo, vanana Ningikini avo, vanana uyo anozaniko uyo vana uyo anozaniko uyo neshi vakawanda vamwe vari papa netimu rana Mugabe rana Grace rana rimwe timu resei vari kubudikira vari kutaurwa parevolution iyi kana iri revolution yevana veZimbabwe kana iri revolution iri kuda kubatanidza mapato ari munyika. Nokuti varume ava vakagara vatiza nyika yeZimbabwe, varamwa naveZimbabwe, watiza vakasiya vana veZimbabwe vari munhamo, vakasiya vana veZimbabwe vachitambudzwa, vana veZimbabwe vachisafa kwemakore akawanda. Varume ava ndo vakanga vane government yakanga iripo. Varume ava ndo vakagarisa Zimbabwe pasi kwemakore akawandisa. Saka chiri kutinetsa ndechekuti kana tichitaura so kune vanhu vakaberekana nevarume veG40 but vanoti vanachamisa varakashi, vana baba Chinogure varakashi. Ivo vacho vada kubribe vana veZimbabwe kuwatakurira musaga zvoita sokuti ivo vanda kuti vabudirire pane zvinhu zvavakaronga kana zvinhu zvavari kuita kana kuti zvinhu zvavakasungana. Tese tiri muhonda, hakuna munhu ari kungosfarira zvimbwasungata izvi kana zvigananda izvi. Hapana chaiye anonzi uyu ndiye chaiye chamangwiza chamangongongo uri kuda kuti usunungure Zimbabwe kudarika vamwe. Nyaya iripo ndeyekuti vanhu vese vane chiro chekusunungura Zimbabwe. Musazvikwidza ndege dzemashanga muri marevolution amuri kana machanel amuri. Hapana zvamuri varume. Vakutaura ichokwadi. Vanhu ava kune vamwe vatori pamberi kudarika imimi papfungwa vari kuti Zimbabwe dai yanaka. Saka musati kana mukawana mukana wekutaura pamedia kana mukana wekupuwa mukana wekutungamidzwa pamberi motaura muchida kubribe nekumotivate nekubribe nekudiveta vana veZimbabwe muchiwande musecret imimi muchihaidha zvimwe zvinhu. Hakuna revolution inobuda kunyangwe mukataura zvakaita sei tikazvitsindira isusu hazvibude. Ndokutaura ichokwadi nokuti tikatsindirana kuti iwo chitaura tichitsindira hazvibude. Chinjai mafungiro akomana, chinjai matauriro, chinjai maitiro, chinjai mazvipembedzero amuri kuzviita. Hakuna akazvara Zimbabwe kana kumama Zimbabwe. Zimbabwe ndeye munhu wese. Nyaya iripo ndeyekuti isusu hatisi kusapota vanhu vari kugadzira chinhu chavo kana vanhu vari kuda kurongofurira nekubvuta masimba. Maitiro enyu nematauro enyu ndekusapota kuda kusapotwa kuti mutsigire vanhu vari kukutumai vada kubvuta masimba. Ndo patiri kupesana ipapo. Mungataura zvinotapira kufadza vana veZimbabwe, kusecha vana veZimbabwe, kutsvaga dzimari kuita sei kuvhima kuita sei muchituma kunopemba. Muri kuda kuvhara kubribe but kune vatori nemari kudarika mari kubiswa nevana veZimbabwe. But kuda kuti zvitaurike zvakanaka. Vanhu ivo vakatoisa mari kudhara. Tiri kuvaziva vana Kasukuere. Saka ezerungu muchifamba makahaidha kana kubereka kana kushuda vanhu ava vakatiza muZimbabwe ava, vanhu vakapuka vachiparadza nyika ava vana Mugabe ava. Ezerungu muchivashuda varume kana mukadaidzira chikuku neuchakadini kana mukadaidzira shanduko yakadini kuchava nemhirizhonga yekupesana, kuchava nemhirizhonga yekurwisana, kuchava nemhirizhonga yekusashandidzana pamwe chete because vamwe mune gwara mune dare ramuri kufamba naro risinei nevana veZimbabwe.
hazvina kusiyana neprogramu yajeff judah pasadaki ngiri papa. Vana jeff judah vakaguma vadhaivheta chinhu chikanga chitariswa naona wezimbabwe. Ini baba chino kurekana ndikasapura chinhu ndikachifarira inini ndotengwa nana jonathan mwena nakasukwere then ndatengwa ndochitumwa paground kunobraiba vanhu kunomotivataisa vanhu but mamwe mapato ari kuzvida here zvinhu izvozvo? Ivo vana chamisa vari kuzvifarira here izvozvo kana muchiti kubatana nana chamisa? Vana vezimbabwe vari kuzvifarira here kuti vanhu veG40 vadzoke mupawa vagwine futi chinhu? Why muri kutaura mazita avo? Why muri kuramba muchiswededza mazita avo? Why musiri kubuda pachena pamberi pevana vezimbabwe? Revolution musatora kuita yenyu kai personally. Revolution ndeye vana vezimbabwe. Politics dzekuhwandirana kana dzekunyeberana hadzishande. Kana mukaona professionality yekutaura zvakaita sei, but kumberi uko kune hondo, kune mhirishonga uko. I'm telling you. Itai zvinhu zvinobatanidza vana vezimbabwe kwete zvinhu zvinofadza imi navana nemabhosi anokutumai paground. Yes, tiri kunzwa kuti kana tikatumwa kusunungura vana vezimbabwe tinofanira kuti tiite zvinhu zvatinoita tumwa kuti tisunungure vana vezimbabwe vanenge vasungwa. Vana vezimbabwe vakasungwa vacho munhu wani here? Ingava mwakasungwa vane chiunde kuichi nerevolution iwani havasi vanhu here? Vacho vanhu vanozonzi tatumwa kuzosunungura ndevapi? Vanodarika vamwe vanhu. Zvokuti mbumbunyidza izvo zvokuti kana taona kwari kuresheka moti varakashi zvingundengu zvichi varakashi vanhengekini inini handina kwangu ini. Vacho vari kupikisana nerevolution iyoyi vanoataka revolution iyoyi neni tinonetsana zvakasimba. Wacho vari murevolution vakada kubhaibraiba vana vezimbabwe kuvhara vana vezimbabwe vakada kudhaivheta chinhu kuenda nokusango tinorwisana tinonetsana. Nyaya yangu haisi yekurwisa yekuwenga revolution. Nyaya yangu ndeyekutsigira revolution nekusapota revolution. But kana vari murevolution vakatora revolution vachiendesa kune vari kuvadirector, vachiendesa kune vari kuvatuma, vachitaridza kuti vari kushandira vamwe vanhu, vachitaridza kuti vari kupraiba vana vezimbabwe, vachitaridza kuti vari kuda kusapota vanhu vane chinangwa chekugwina masimba, neni tinonetsana. Nyaya haisi yekuda kugwina masimba. Nyaya ndeyekutora nyika kuisa pajekerere. Nyaya ndeyekutora nyika kuisa pamberi pezvido zvevana vezimbabwe. Nyaya haisi yekusapota vanhu vari kufurirana kugwina power. Ndava vanhu vamwe havaguti kudya, vamwe havaguti kutonga nyika, vamwe havaguti kutungamirira. Nyika ine vanhu vakafunda vakawanda, nyika ine vanhu vane ruzivo vakawanda zvokuti du. Haikoda kuti mbavha dzikaba dzosungwa dzotiza munyika. Zoya futi zotoda kutonga futi dzoka dzotonga futi dzodya futi dzozoba dzochiba heavy kana dzadzoka. Saka revolution yedu inenge ine kakunjenga, inenge ine kakustubborn, inenge ine kakuhwandirana kachitsotsinyana, inenge ine kachitsvikinyana karipo. Revolution yedu haina kujeka zvakanyatsoti twasa. Gesa hasi wevanhu vashoma shomaka. Anonzi hatisi waridzi wageza isusu, ndiani waridzi wageza? Nyika yese ndeyageza, vanhu vese vari kutera geza. Revolution yakavambwa nageza iyi. Achimirira kusunungura vana vezimbabwe ane kuda kutungamirira vanhu vari kumberi vanofanira kuti vazotonga zimbabwe. Patiri kupesana ndipapo pokuti vanhu vari kuda kuramba vakahaidha G40, vakahaidha varume ava. Takupikisana toshorana zvonzi zvikundengu varakashi. Pati tiri vamwe vari kutorwisana nevarakashi vacho paground. Tiri vamwe vanhu vari kutoprotecta that revolution yacho paground. Nenyaya yekuti kune vari kuenda kutswa varenga vari pamberi vari kusundwa pamberi ivavo voti hatisi waridzwa chaiwo isusu vamwe vese havarakashi. But moreover vamwe vacho vari mumuchingundengu chachona ndo vatori varakashi wese zvinhu zvavari kuita. Politics todziziva idzi, at least wana wapweredzi pazviri. Hadzina kunzi nokuti tiri kufamba parevolution saka tisundire politics. Aiwa, dzikamaikani.
inange mutange yamuri kunenge muchitoita nyaya yekugadzirisa nyika. Vanhu vacho vana veZimbabwe magara nawo pasi here vakati G40 vanoida kuti idzoke mupawa? Magara nawo pasi here vakati vanana Nhingirikina vanovada kuti vadzoke mupawa? Muri kuwirirana here nemamwe mapato zvamuri kuita izvi? Wai muri kurasa mapato anga agara achirwisa kuti nyika isununge muZimbabwe? Moda kudaidza G40 iri kusango. Mapato ese ari munyika nevanhu vese vari munyika havasi vanhu here? Saka handiri kuti pane chitsotsi. Ndinokumbira vanhu vese vana veZimbabwe, baba Chinogure ndiri kutaura, munyatsoongorora mafambiro atiri kuita nepolitics dzedu. Musangotenda zvese zvakashata rutsai, zvakashata svipai, zvakashata komblenai, zvisiri kufadzai. Nyika inoda kuti kana tikaihwina, toihwina takawirira takabatana. Noti kuita sokunge vanhu vanobatwa vachiiswa muzisaga rimwe chete, wangonzirambai murimo musaona zviri kunze. Ngatarise mativi ese famba vatiri kuita nepolitics dzedu. Ngatarise mativi ese. Angava masoja, ngatarise mativi ese kwatiri kuita nepolitics dzedu. Hakuna here vanhu vari kuhwandira apa pasaidi apa parevolution apa. Hapana here dziri kutambwa kana dziri kutambiwa parevolution apa. Ndeyevanhu haifaniri kuita yemunhu yokunzi ndeyedu vanhu vada kuti rwisa vanhu vari kuita against revolution, vanhu havada kusunungura nyika. Ndeyenyi here revolution yacho? Handiti ndeyevanhu yakaya kumberi kwevanhu, yakaya panyika. Vanhu ngavaongorore, vane kodzero yekuongorora revolution iyi. Iyi revolution ngaiongororwe zvakanaka chaizvo izvi. Ngaiongororwe revolution iyi. Ngaivhenekwe. Iite zvinhu zvevanhu, kwete zvinhu zvefriendship kana kuti zvinhu zvegangster kana kuti zvichikwata. Chotuma vanhu vacho mukati merevolution kunoparidza nekumobiliza vanhu nekutendeutsa vanhu, but vanhu ivava vachiziva havo kuti vane maleaders avo ari pasaidi ari musango. Chimborina chacho chiri kutungamirwa nani, ko chiri kungorongwa nani? Gesa ndiye ari kungoshandiswa zita rake mahara. But vana Gesa vane masecrets avo avainavo avanoziva. Nyika haina ukama nehurumende yaMnangagwa yakabviswa vakomana. Saka kana hurumende yaMnangagwa yakubviswa, vanhu vakapfuurwa iko 2018, vanhu vakapitirira muroad 2017. Saka magenerals akapererei kufa havo vakabatsira Chiwenga kubvisa Robert Mugabe. Saka makapedzera nguva muchidzosa Emmerson Mnangagwa kuti aparadze nyika zvaaita izvi, muchiziva kuti G40 yakanaka. Iyo iriyo yamaiti ndo yakatendedza Robert Mugabe. Saka ndoda kuti ndirememberaisa vana veZimbabwe kuti varume munoti baba Chinogure vakashata, but handina kushata. Ini nani mbosapota Robert Mugabe Mnangagwa zvachose kana zanu yacho. But kana muchiti pasine zanu yamuri kuti pasina ndeipi? Iyo iri kufamba futi iri parutivi perevolution. Ini ndona zvinhu zviri straight varume. Revolution yedu ngaiwe iri inotaura zvinhu zviri straight zvakati twasa, kwete zvemadimikira ekunyomba kuti nyomba izvi. Dai taida kuva vana kachitaingotera vanana Ballista, vana Jeff Judah. Remember kuti zvamuri kuita izvi, Mnangagwa haabvi zvekumhanya, Mnangagwa haabvi nekukasika, Mnangagwa haangobva nyore. Remember kuti Mnangagwa uri kutogadzirira zvakasimba. Remember kuti une vanhu vake vakawanda chaizvo vari kuziva zviri kuita zvese paground izvi. Zvese kana revolution yese nevari kutera musaidi merevolution izvi, vana Mnangagwa nevanhu vake vari kuzviziva zvese izvi. Saka zivai kuti Mnangagwa kubva kwake pachada honde yekutorwa naMnangagwa zvakasimba, ichada vana veZimbabwe nemapato ese. Saka imi mukagara mazenda mapa vanhu veG40, muchazoda vanhu ava sei? Muchazoda mapato aya sei? Muchazoda vanhu, regai kuita sokuti G40 ndo ichabata futi kuenda paground ka. G40 ndo icharwisana naMnangagwa ka. Vana vakasukuera havagone kuenda kunobata futi vachirwisa Mnangagwa kana kupinda murodhi.
saka imini musaita zvinofadza varume veG40, itai zvinofadza vana veZimbabwe. Musaita sokuti muchangwana vakanakagwa nemaoko muchimubvisa. Panhu pakashata apa, hapana kumira mushapa. Musafunga kuti mauto ese ari kudivi redu isusu, kana mapurisa ese, kana masoja ese. Zivai kuti takadivhaidhana munyika. Saka chinhu chedu isi kudivi redu kuti chisimbe, chichade sapoti yenyika, sapoti yevanhu. Saka imi kana magara mafamba wega kanje maita diwi, nyika muchazoitenesa sei? Ndo pachatenga kurwisana tega tega ipapo wana munanga kuhogera ground. Saka please muchidaidzira varume, mungava makafunda musina kufunda makaita sei, muchidaidzira mungava nounyanzvi kudaidzira, but itai zvinhu zvinoda vanhu, kwete kumhanyira kuti vakashora muri kuita izvi nekuti ndinenge tichikuonerai. Itai zvinhu zvinoda vanhu paground, kwete zvinhu zvokutumwa navanhu vari kuda kubvuta masimba havo kana kuti vari kuronga zvavari kuronga. Takambobvunza kuti munosa chamisa mosapota vana Kasuku here, welcome. Munonyomba chamisa magroup, but one kana one pamunonyomba vana chakasuku here, hapana. Kana varume G40 hapana. Ndo mabosi eprogram yese ichi. Ndo mabosi eprogram yese ichi. Mari yaidu yemuZimbabwe yakusapota revolution iyi kuti wagone kudzoka futi mupower. Wanachiwenga vanozviziva. Zvinhu izvi wanachiwenga vanotadza kuti vanozviziva zvinhu izvi. Ndosaka vakatsika madziro kuti Chamisa arege kunyanya kubhesana maningi. But still mafanano kuti muita against vana veZimbabwe. Muita against zvishara zveZimbabwe. Muda kushandisa chete vana veZimbabwe. Power yavo nelabor yavo neeffort yavo nemari dzavo, but imini mune vanhu vari kukutumai amusina kubuda pachena. Taramba nyaya yekushandiswa kwakore nemakore yokuitiswa nepolitics, yokuitiswa nezvimagangster izvi. Vangomuka kuri pagrupu ravo, timu rimwe rouya varonjwa maroenda, timu rimwe rouya varonjwa maroenda. Ngatiisei utungamiriri hwechechetere, utungamiriri huri kubva kuvanhu, huri kudiwa nevanhu. Noti chikiribidi chiri kutambika ichi, chatiri kuona ichi. Tatenda Masvita, Baba Chirogurei.